Ini ndiri mukadzi akaroorwa. Ndine makore 22. Ndinogara kuHopley kuye kunonzi kuJuraho. Kuya kunonzi kuJuraho yaChiyangwa kune makuva anovigirwa vana. Nyaya inondinetsa ndeiyi. Ndakati ndakarara mumwe musi, ndakarota vamwene vangu vandinova vandinogara navo, tichifamba hedu tiri mumakuva evana imomo. Vakanditi, muroora wangu, ndinokuda uye ndinoda kuzokusiyira nhaka inova ichakuchengeta mazuva ako ekurarama, uri mukadzi wegotwe rangu, uri pamwoyo. Takati tiri pamakuva ipapo, vakaita sevanotora mushonga kwakumwaya paguva rairatidza kuti richangobva kuvigwa mwana. Vamwaya kudero pakabuda mutumbi ukarara pamusoro peguva. Mai vakatora chidya chemwana kwava kundipa kuti tidye tose. Vakati, iyi isungano yenhaka yandakupa. Pese pandinenge ndichiita mabasa aya ndichanga ndinewe, uye hapana achada kukudenha. Ndinomira newe. Ndapepuka, ndakarohwa nehana, asi mudumbu ndaive ndatofufutirwa kuita kunge ndaitodya zvemashuwa. Ndinoda kuti mundibatsirewo kuti hope idzi dzingarevei naive hama.